Vamos algo. Vale, si va, ¿no? No, no. Oi. Vamos algo. Anzi nokutanga kuya pana vanhu venu. Takatanga musi wemuvhuro. Iro vhiki rino. Muvhuro. Zuro makauya chipiri. Ndoba takaenda kupagirasi. Amerika mwana. Makapinda pagirazi Zuro. Makapinda pagirazi nezuro. Okay. Makapinda mose? Makapinda vese Mhuri. Mese makapinda pagirazi. Makaona, makapesa? Makaona. Ivari kuwamba kwaona chani. Iwo alipokutanga kwaona chi. Hapana zvandakaona hangu zvakati wandei, ndakangoona munhu anga ari pakaita muchisango so tichita saka nditarisa, saka paakazoda kusonzera padhuze neni ndakabva ndamanifesta Munhu rudziva anga asingaonekwi kuti murume kana kuti mukadzi. Okay. Zvakanaka. Yebo. Wachituwazve. Hai, ndakatanga kuona mwana mudiki. Muri yekwani? Anzi muri kwa Dundu. Okay, Dundu. Bonde. Okay. Kumudzire kupi? kumushanda kupi? Bwera kwanyashanda. Okay, vana mofu. Yeah. Okay, ataona zvaona pagirasi. Takatanga kuona mwana mudiki. Hai, nguita ngamusikirira ari papo. Asanga kaita arara pambedha. Then ndikazoona paiva nemaoko aimutambisa mwana iyeye. Ndakangoona maoko chete. Asi chiso chemaoko airadzire mukadzi. Ndoda kuti mutaure zvamakaona vazukuru. Nezvamakavhariwa. Ini ndichakuudzai zvamakavhariwa. Hanzi ndichakuudzai zvamakavhariwa. Ndati musango zvamakaona chete. Handiti? Sunungukai. Sunungukai. Tsanangura hapo. Then ndakazotanga kuzoona nyoka ndakazotanga kuona nyoka yerudzi rweshato neblack mamba. Then ndaona nyoka iyoyo dzaita kunga dziri kuiswa mhari hombe dziiswa pasi pemubhedha, but ndaingoona futi zvakare ari maoko. Chiso handina kunge ndaona kuti chiso Ndiona futi manja. ndaona zvingona maoko ndiyakachibata nyoka idzo. Then ndipandakazoona shato yaita kunga iri mubagwe mumwena, asi payaindo yachinopinda musoro yakayinopinda ndakaona kwakune masai konokoko, but yanga isingapereri kunopinda mumwena uyoyo zvakare. Then ndibva ndazoona bhutsu ndakangona futi ngano metsokomo dziri bhutsu dzekudhara dzakandifuratira bhutsu idzo dzakatarisa kumabvazuva, ndichiona kuti dzinokwazwa kuchete, asi kuti ndione kuti ndiani kumusoro kwandinakwanisa kuona ndiani. Ndoyo zvandakaona. Uyo waona chi? Ando anotera anga ari pagirazi. Takapinda. Inini ndakatanga kuona nyoka mbiri. Uyo apinda leo. Isaac anzo kaona ipa glass. Isaac ndiwe? Ndipano. Wakaona chi pagirazi? Pagirazi hapana ndakaona. Zvakanaka. Iwe? Inini sekuru ndakaona nyoka mbiri. Yekutanga yanga iri yerudzi rweshato.
yechipiri yanga iri yakaita kunge rovambira ichibudisa zvinhu zviviri, rurimi zvinhu zviviri. Pandazoona murume aiva akagara asi haana kubudisa chiso chake, akabata tsvimbo. Tsvimbo dziya dzekumarange dzine kanhu painoperera kudai, kune kamwe kasunga kudai. Makasiyana masvono. Zvakanaka, taura muzukuru. Saka anga akangoibata akadai, asi chiso chake chisingaoneki. Murume akabata tsvimbo yanga iri refu yakanobhenda, asi yakazobhenda futi, yakaita iri tsvimbo tsvuku. Saka ndazoona maoko anga akabatanidzwa kudai asi anga akaperera umwe, asina ndikazoona makumbo futi akaita seakatambarizva asi aigumira umwe. Ndikazoona vanhu vaiita senge vaiuya mbichana asi akuda kuona kafesi kodzokera. Ndozvandakakwanisa kuona sekuru. Iwe? Ine ndokutanga ndakaona mukadzi, asi mukadzi pekutanga pacho akandinongedza akati iwe Melody uri kutsvake wakangwarisa. Ndakamanifesta. Koba ndazoona mukadzi asi anga ari pang'anga, n'anga yanga yakasungira jira dzvuku ine gemenzi rewhite. Asi mukadzi yanga akapfeka gemenzi rewhite, handina kuona chiso chake. Uku kwakatsvetwa hari neukuku, asi panga akagwadama pakati pemakumbo panga pakaiswa hari yanga iripo. Asi wakatanga kunditora ivhiri ifuridzira pavanhu ivavo vauri kuona, ndopakatanga aifuridzira ivhu ndiani? Iye mukadzi yanga akagwadama. Zvichipera izvozvo kobva kwauya mukadzi mugiant anga akapfeka magemenzi. Unamuziva? Handina. Zvaiti kana ouya manje oda kusvika kuti uchinyatsa kuona vadzokera. Ndopa ndakazoona nyoka yanga ichipinda muhari dziya dzaiva dzichipindwa dziya. Asi pazasi pachapa panga pane zviya zviperi zvekudhara. Saka yaiti ichiuya yaiuya ichiuya asi yaipfira. Asi yanga isinganopereri muhari. Ndobva zvapera zvakadaro. Ndopakauya mumwe murume, asi murume uyu anga akapfeka uniform yechipurisa. Asi anga achiita kunge saitirwa nevana, achiita kunge seari kuvadzidzisa zviya zvekumacha zviya zvinoita mapurisa zviya. Adaro ndopa zvakapera zvakadaro. Kobva pauya umwe murume, asi murume uyu aihwanda nemuti kudai so. Akati uye aiti akauya so asi fesi yake ina handina kunge ndaiziva. Asi uya woti zvawaita zvitwi. Ndati amenapo. Ndiani murume? Iye murume. Wamuziva? Odzokera. Handina kuziva fesi yake, asi fesi yake yakatonyatsa kubuda. Sezvo nyanya vanhu vakumusha kwangu handinyatsi kuvaziva. Kurira kwamai. Saka zvadaro kwaiva uya umwe mukadzi, asi mukadzi aita kunge seane pamuviri. Uya ongomira, asi amira aingopurizvira mimba yake kudai. Zvodzokera. Koya umwe musikana, asi musikana uyu aitonga akagadzirwa bvudzi rake rakatosvika, aingouya ongotitarisa kudai obva achema. Zvakapera zvakadaro. Ndiani wako? Anza kwatisi ndiani? Another. Mwana wanjazi. Mwana wabhudu wako? Ndiani? Loveness? Ndiwepo? Ndiyo Loveness. Cheo. Wapedza kutaura zvawakaona pagirasi? Mimi apedza kutaura zvamaona. Ayo ndakazoona futi pane munhu aiva achiita kunge seanga ari pamakuva, achibvisa mari achiisa paguva rimwe nerimwe. Asi pamakuva ipapo aitogwadama achiti iwewe chii chaunoda kuita mwana wako, iwewe chii chaunoda kuitira mwana wako. Saka kobva zvangopera zvakadaro. Zvadaro panga pane gomba ranga richicherwa kudai. Asi pakucherwa ipapo panga pane mwanasikana achitaridza kuti anga abayiwa. Akatorara bva zvapera zvakadaro zvaita kunge sezvinonzi panga pane zimba so asi ranga riri matombo, imba yakavakwa nematombo asi yakatonyorwa kunzi room number 25. Parumu ipapo panga pana gadhi iye akaita zviya zvokuti ungati imbavha here yeiuya kubva yanyangira gadhi yoya kubva yatomubaya nebanga.
obva munhu uya atofira ipapo bva zvatopera zvakadaro. Okay. Iwepo? Next. Inini pakutanga ndakaona chiso. Iwewe uri chianu family? Mhuri amai? Ndiri muroora. Muroora? Irene ndiani? Ndini. Takala salupi? Vari kumacheke. Ndiani wako? Murume wangu. Okay. Taura zvawakaona pasi penyu. Pakutanga ndakaona fesi yemunhu wemurume. Yaibuda hafu kudai. Chiani? Fesi yemunhu wemurume. Hauna muziva? Ndakaiziva. Ndiani? Douglas. Mamuna wako? Okay, taura. Ndakaona fesi yaibuda hafu kudai. Tsvimbo iri kusaidi. Saka zvakatora nguva. Iwewe ukaona mamuna akabata tsvimbo tsvuku refu. Ukaona akabata tsvimbo tsvuku futi refu iyi? Iwewe? Ya, taura. Douglas tsvimbo yakanga akabata nderuziya? Iye tsvuku iye. Taura zukuru wangu. Saka zvakatora nguva zvakadaro ndichingoona fesi iyoyo. Asi ndakazoramba ndichingoona achiswedera mbijana. Aswedera anga azomira akuchibuda chimiro chake chese aine tsvimbo yake. Ndibva ndaona munhu womukadzi amira padivi pake. Asi nguva yomukadzi anga ariwo anopfeka hembe dzekwamwazha. Aibuda kuno fesi yake yaisingaoneka. Asi ndakamuziva hangu asi handikutaura. Cheo. Zvakanaka muzukuru wangu. Anopinda kwaMwazha apa ndiana? Anopinda kwaMwazha, asi makaona pano alipapa here. Iwe unopinda kwaMwazha? Zvakanaka. Asi ndo makaona. Murekere wepo taura ini. Zaiwa zvakanaka. Wapedza? Nekufamba kwenguva zvakaramba zvichienda ndomba ndaona mwana mudiki anga akarepwa kudaiwo nematauro. Asi handina kuziva kuti mwana uyo akadi kana kuti ndewana ndaumuziva. Mai vavo. Ndomba ndazoonazve mukadzi anopinda acheche kwaMwazha anga akagara padombo ari sekuro. Asi nekufamba kwenguva akazoswedera padhuze ndikamuona fesi yake. Ndikazoonazve vakadzi vatatu vakauya vakabata, umwe wacho aive anga akabata nyoka. Ona nyoka futi? Umwe wacho anga akabata chinhu chakakura seruoko rwangu. Asi chaibuda zvinhu mukati macho. Pamba ndazoonazve muti namakaita semusango asi pari padhuze nemusha. Paine miti yakawanda asi umwe wacho wakacherwa kudai uine mhango dzaipinda zvinhu zvakatowanda kuti nditi makonzo kuti zviya handina kuzvinzwisisa. Zvimwe zvoita senge zvimbira zviya zvemusango zvichipinda imomo mumwe naimomo. Ndomba ndazoonazve murume akanga akamira chinhu izvo ndonga zvirimo mutauni. Akapfeka juzi rechipurisa akamira akangotaura. Asi handina kuzoona fesi yake unoyazokuti ndiyani handina kunyatsokuiziva. Asi akanga akangomira akadongorera kudai. Ndikazomuona zvakamira papo remagetsi. Akamira nevarume vatatu handakumuziva. Zvakanaka muzukuru wanga. Wewe uri amai mumusha handiti? Mimi uri amai matobereka mushango. Ndizvo? Cheo. Zvakanaka. Iwe tati ndiani? Loveness. Ndiwe? Loveness. Wapedza chii? Ukaona? Hapana chandakaona. Zvakanaka. Iwe taura muzukuru wangu. Iwe uri muroora mumusha? Next muroora futi. Ndiri muroora. Ini ndakaona vakadzi vanga vakapfeka hembe dzekwaMwazha vakasunga madhuku asi vanga vakafuratira. Pekutanga ndakaona murume anga akapfeka magemenzi akabata tsvimbo tsvuku mujaindi asi fesi yanga isiri kuoneka. Vandazoratidzwa mumisha asi pamusha pacho handina kupaziva. Ndakaratidzwa nenge misha mitatu asi vanhu vanga papaine vanhu varipo vakadzi vanga vakapfeka zvekwaMwazha. Sidini ari kuti? Sidini ari pano. Unaniziva? Unaniziva Sidini? Ndotanga kuri kuzire panzo. Watanga kundiziva mchani Manda. Unaniziva Manda vauya pano. Okay. Mvuro. Cheo. Taura muzukuru wanga. Pavanhu vese vandaingoona mafesi avo vanga vakandifuratira.
Ndazoona nyoka yaibva ichienda Tsvimbo kaiona futi wewe. Tsvimbo mukaiona ere? Murume akapfeka zviwaiti anga ine tsvimbo. Iwe ndiwe unopinda Mwazha. Mimi napinda Mwazha. Pamela ndiani? Ndini. Okay. Bvo. Saka nguva Ndobva ndazoona munhu angoradzikwa maoko anga iri mazinzara asi aita ungaita mushonga muwater glass yanga inenge doro here ranga riri ndozviite zvandakaona. Okay. Iwepo kupedzisira ini pekutanga sekuti ndakaona pane murume but kumusoro kwake kwanga asingaratidzika ingobva muno Evangelist ndiani? Ndini. Okay. Achidzika unasonda ipi? Unapinda sondo ipi? Joani Masoisha. Okay. Taura zvapesa. Taura izvo makaona. Musoro ngosingaoneka asi kutangira pazvichidzika taiona kuti munhu murume akabata chitsvimbo yotsvuku yekwamwazha. Asi anga akangomira akatitarisa. Okay. Zvapfuura ipapo ndokubva ndaona ari maoko chete aya. Ingooneka izvi chete izvi. Manja kupera. Ehe. But munhu aita akafuridza ivhu richiita zvezvokumbomuka mumaoko make umu. Zvapfuura izvozvo ndobva ndaona mwana mucheche anga ari mudiki asi zvekuti kubva paucheche kusvika kugore uko ucheche hwacho ndakangomuona mwana iyeye akangotarisi wacho zvinongoitawo mwana zvekuti anga ringozvirezva ari ega ndozvandakaona ndobva ndaona nyoka yaichinja ruvara so asi nyoka yanga iri hombe ndakangoiona ichifamba kudai asi kunoperera kwayo nokuti kunoteka kura sei. Zvabva ipapo ndokubva ndazoona pachitange ndaibona maoko chete ane mafoshoro pachitocherwa guva zvine zvakaita shepi yegomba vanhu vachitochera gomba iroro vachitoburitsa ivhu vachichera gomba vachiburitsa ivhu nopazvakadaro. Okay. Ya. Ndo zvandinoita usiku wangu. Hanzi ndo zvandinoita. Mazwa? Mazvinzwa? Imimi kuya kwenyu paribe mfita apa. Hanzi mimi pamuri pa pakati penyu hapana murume. Munonzwa? Mazvinzwa? Maiona vanhu venyu meso achibuda mutotenda mzimu wamaya wavhura matare kuti wakaona Douglas. Hanzi vamwe maiona kumeso muchitoona vamwe vacho muchivharwa asi mudzimai amai akakwanisa kutungamira akaona zvakajeka. Douglas. Ya, pane nawo hombe wazukuru. Pana nawo hombe iripo. Pamuri ipopo. Pamuri papa makadai. Muroya apa. Muroya apa. Asi mbozi. Kwete kumwe chete. Apa pane varoi vang'ona apa. Asi vanopasiwa uroi hwacho nekuda kwenhau dziri mumusha. Apa varoi tingati varipo asachipiwa uroi hwacho nekuda kwezviri mumusha. Unonzwa? Mazvinzwa. Mwana kurwara wamunoti munatichani Isaka. Mwana uyo anoti Isaac uyo akurwara. Omba ari kurwara sekuti. Aribe ega yeye ari kurwara. Iye Isaac haasi ega kurwara. Nevacheche vamwe vari mumusha mumwe vari kurwara. Nevamwe vana vadiki vari mumusha vakurwara. Yapera kuvacherera makomba yamukaona pagiraza. Muchapera kucherera vana. Vamwe vachipenga, vamwe vachifa. Vamwe vachipenga, vamwe vachifa. Mazvinzwa? Mazvinzwa. Mabva kure naye mwana. Mabva kure naye mukomana. Hongu. Mwana wa Douglas. Mwana wa Douglas. Hongu. Ari kupi Douglas? Iye Douglas ari kupi? Akabva kumusha akati ndatamira kumacheka. Ndikumuda pano mfitu mene. Ndikumuda pano muroyi iyeyo. Anoziva zvikuitika pamwana. Anoziva zvikuitika pamwana. Makabatwa mishonga yakawanda mumhuri. Makabatwa mishonga irimo mumhuri. Fani ndiani? Fanuel. Akanzi Fanuel ndiani? Akashaika ndo baba vaDouglas. Ya. Ndo patangira nyaya ka. Ndakubvira nawo ipapo. Muna aigeba mishonga yake achigadzira. Ane zvake zvaaibata achigita kugadzira musha. Asi mumusha imomo kufa kwake mikwezi akusisina kuziteedza mani wakumuka mumusha mwake. Hanziye kumukufa kwake zvako nekuvamo vakuzvishandisa zvinhu izvozvo. Muri kundizwa? Mukuzvinzwa. Loveness. Loveness.
wakagara navo noziva kuti unorwara loko wakagara nanoziva kuti unorwara anorwara mwana aurwara kamwana tinozviziva sekuru baba wako baba wako ari kuti zita rake ndiani Silas ya unawaziva bambo wako chipo ndiani ari kupi anoguduza mowa ndikumupeza akumwa anomadolo bambo wako ndikumuda pano ari pajoki ere wafiti hanzi baba wako ndikumuda pano wazvinza ndirimwe munhu akuchengeta mhepo dzakaita mumusha munonzizwa wazvizvokwane sekuru tiri kuzvinza sekuru mwana uyu apendwa apenge pfungwa dzake dziri right vanzwa mazvinza chimuona so zviri paari ndichimuona zviri paari izvozvizvi mukadzi wemhepo yezvikwambo mukadzi wezvikwambo anorarama namhodzi dzakumwa dzehospitalis anotora maitiro maviri sekuti pfungwa dziite zvakanaka ichokwadi matenda wamba akachindana namamuna aribe kurwara ikoko akashaya mamuna andachodoza mozisa iyeyo musikana iye ari papa mika musingaziva ari munhu mazviziva kuti akasangana nemurume kana zvakakwidza anoita zvakanaka iye kana achitorwara akasangana nemurume aripora mazwa ndozvaanototaura ane musha wake uri padhuze so ane musha wake munhu chaiye asada kugazira pfungwa dzake dzitori right musikana iye baba vake ndiri kwada pano ndinoda kuti baba vake asvike pano uri kundinzwa mazvinzvenda sekuru Steven ari kupi Mupostori WekwaMwazha ari kubasa mupurisa hongo anoteya problem asi ndo family muningina ndiandoteera nendoti wafunda hanzi ndechauye tibatsirane pane zvinenge zviripo mazvinzwa Emily ari kupi mai vakatibereka ari kupi ari komusha kubwera okay ndimufuna hanzi ndikwada futi kana vachida kuuya vangauya kana vasingade kuuya ini ndiri kugadzira kuti wauye papi hanzi vachida kuuya vachauya asi ndikugadzira kuti vanga vari pano ane mankwara yake akakata auya sarende pano pane vese ndikuraidza vavo pana nezvaanoziva auya zisarenda papi ndikundinzwa mazvinzvenda sekuru ndikuona zvinini zvakawanda zvikubatwa umhuri vamwe kuya pano vamwe vari kutoramba kuya pano vamwe vanoramba kufamba hongu sekuru sidini sekuru pamedo akusikuda kwenyu vazukuru vangu hanzi mimi akusikuda kwenyu manzwa mazvinzwa asi kuchikaranga mizimu inotsamwa asi kuchivanhu chedu midzimu yedu inotsamwa auna ukama naamai ava iwewe pamera iyo pamera hawana ukama naamai ava wakakuona pagirazi asi akanenge akaona chiso chako pagirazi wakaona mwana mucheche aiputiridzwa ukaona mwana mucheche akaoneka pagirazi achiputiridzwa amai ava wakaona mwana achiputiridzwa mwana wako wakabaya iwo nemurume wako sidini mwana wenyu mimi wamakalonga kubvisa vari vamiri wakabvisa iri mimba asi mimi akatozvironga saamai nababa ari kukurira muvhu semambaira mwana anenge achikurira muvhu midzimu haisi kupembera saa mudzimu naizvozvo haisi kufara nazvo munoenda kukereke munoja chiyani kumaista munowanhu anoenda kumachechi kumakereke paista paya upfiti paista munoita zvamunoita zvekumwa zvamunomwa mawaini enyu muchidi munofanira kunge muchizvichenura zvine zvakafanana naizvozvo mazvinzwa here kubaya kumene kuuraya ikoko manzwa mazvinzwa mhepo yeri kutenderera mumusha ndo zvikupengesa zvikubatana nemishonga yakabatiwa iyi nevanhu vandiri kufuna pano ndo zvidapengesa vana
Ngoba zvoti mhepo iyoyo inotenderera musha mudzimai achakwanisa kuvhumbamira zvakubata kuti amba asisina mudzimai chakuvhumbamira vamwe nekuti inenge ikatsamwa. Tendai amai vakapasiwa dare iroro asi kuti vabvuwe zvizhinji ndindototaura. Ndinoda kuti mutenda amai ava vakapiwa dare iroro. Nekwesununguko kuona kwakaita amai ava kuputirwa kwaitwa mwana muchecho mwana umeneyo makabvisa makaita zvakurangana asi musikazivi kuti kubaya zvine mhepo mumhuri makarangana henyu asi zvinhu zvafana izvozvo zvinokonzeresa mhepo mumhuri hazvida kuti muroyo zvinzwa ya hapana mufita pamuri hapana muroyo hapana muka vave vangu ndivandikutaura vachauya ndichavabata pa hanzi ndoda kuti vave vangu meka musaona kuti uzangombe mpindu svikira zvezvi zvatambanuka muzofa taiva kubvunza mukombe atobata basa. Dables mamuna wako uri kuda ndika kuti amunoone asi nda kutanga ndagadzira nyaya zina namagogo. Dables uchatororwa nemurume wako zvakanaka asi naunganawo zvigadziriswe zviite zvakanaka. Munodinza wangu zvanga zvinoita hanzi nini zvangu zvinoita munobwera nawo vanhu vamfuna kuya nawo pano mazvinzi mazva mazvinzi zikuru wangu kana pane ada kufuna kuda kutaura zvari kufuna kutaura zamakaona pagirazi mimi ndakuuza kwakananga nyawo nepakabatwa nawo mazva hanzi zvamaona pagirazi uzanazva mukutsanangura kwakananga nawo dziri asani yavo ngavauya mazvinzi ndikuda kukupai mushonga. Ndichakupai mushonga ndichakupai. Ukareka kunoshandisa ameno ako. Ukareka kushandisa ameno zvako. Mimwe ichatsakatika kumba iko. Inenge yakuenda kunonovisana nevanhu vangu. Ngati mushonga inoona kutsakatika asi inenge zvine chinangwa chacho chekuti inoisa kuvanhu ivava vauye pano. Uri unogadziswa neuroi mazukuru. Uri unogadziswa neuroi. Mazva? Mazvinzi. Imimi kuuya so. Chero nevakutumai manzwa vamwe vatokutumai vachida kuti imimi vakutumai vatoda kunoona kuti n'anga inoona here ndichadidi here nyabesu kuuya kwenyu imimi nevamwe vakutumai vasara mashure vakatoteerera kuda kuzoona kuti nawo iyi n'anga iyi ndeichokwadi here ndichafambisa basa nemazve ndikuvarapa uri kupora pavira ava ndakuvarapa ndikukupai mushonga ndikukupai pano mufike musenzese vachisenzesa pamuchabwera nevafita muchanduza kuti mukuona chii pavanhu vaviri vamafambira uya pana. Ndoda kuti mimi ndikupe mushonga muchibva pano asi musati mabva pano munoshandisa pamuchazodzoka nowandi wenyu zvandataura muchizondiudza kuti pavaviri ava zvavamira sei. Pane vamwe vakagomberwa futi atori parupasa asi atinochinge South Africa nekuti angabatsirikawo here. Ruramai ari kupi? Anzi ruramai ari kupi? Ari wamai Isaac ari kumusha kuberera. Kumeneko? Kumudzi? Kune klabu. Anza? Vanoita masociety yavo so yakukonza nzvito zavo. Ndikuona zvakawanda zvo. Anzi ndikuona zvakawandisa. Imimi isai nyaya mumaoko yangu. Manza asikuda kubaya munhu achabayiwa nezvinhu zvake. Ina asida kuuraya munhu asi munhu anoda kuuraya zvinhu zvake. Manza sina ruvamba ndakapera zvimwe zvakufana taura ndine mwana wangu mukomana anodonha mwana wangu kutanga mukomana anodonha handizive kuti cheuya anozarirwa kuchipfuwa. Tsvimbo ina Douglas inokanganisa wana. Douglas ane tsvimbo inokanganisa wana. Manzwa zamakaona pagirazi zichiitika kuwana mtodo umenewo. Zamakaona tsvimbo yamakatoona pagirazi inokanganisa wana. Manzwa asi haisi tsvimbo mushonga mankwara amenewo. Hawasi tsvimbo mushonga yo haisingori tsvimbo. Zamaona pagirazi zvaitika nyoka zvese zamaona mushonga iwo. Zafana nyoka dzikakuchiona kuti mishonga inokanganisa vanhu asi nyoka dzesango muchazviona ndichavhisa
Pano yanazo pano. Ndinati vaonazvo pano zvinizvo zvoti zvibalansi. Pano pajeri pevapfiti. Pano pajeri pavanoyi mbavha. Matenda handi narapa kana fufu. Urwere unatokurapa mahala. Ava. Mazvinzo. Sekuru ndinokubvunza wasekuru. Tine mwana wekutanga wamaiguru akashaika. Namaiguru acho havana kana kumuona paakavigwa pacho. Kuti ndo vamwe vevana here vaiwepo. Imwepo muri pekupedza mukadzi achibata ivhu so achifuridzira kumadini. Hamuna kuona here mukadzi achibata ivhu achifuridzira kumakuva achifuridzira akagara paanga akagara. Munondinzwa zvikuru wangu. Unozvakutaura itambo mbiri dzekubvunza dzemufemini menyu zvirimo mukuroorana kuti mune kamu zviri kuitika futi mupi. Hanzi mimi musha menyu mune dzirimo mukuroora kwenyu kwamunoita mimi vakomana mune zvirimo itaratanga kunyandura dzevaroora venyu apo dzevadzimai venyu apo dzakatokura kune dzirikowo futi. Vanzwa mazvinzwa kumakuwa ikoko kune zvakawanda zviri kuitika mufemini yenyu. Kumakuwa ikoko kune zviriko zviri kutoitika. Kuenda wega so ngozvifambira wega manyama so katarisa dindi nedindi unoona mankwara akaitiwe wobva. Mukatasaka munovigirana ukafamba usiri kuti anzi kufamba uri muprofita kana kuti chimimba chezviriko zvifamba chitarisa unoona zvaunoona kumakuwa kwamunovigirana. Moziva kuti zvamakaona pagirasi vantu vandiri kutaura vane zvavari kuita. Hanzi kureva kuti zvamakaona pagirasi kune zviri kutoitika zveshuwa. Tinotenda sei zvimwe chetezvo nemwana futi akashaika ndo zvakango wamukoma futi zvere. Ndokune nhau zvose muzukuru wangu. Rega indibate vapfita kupera. Manzwa? Sese pane zvandakakanganwa. Pane pandakaona tsvimbo idema. Iwepo evangelista? Ya. Nyarara. Azambo wako iwewe. Hanzi nyarara iwe. Pane vanoti baba iwe. Wamba? Wazvinza? Ya. Nyumba ya udakara inyumba ya China. Uliwana nsa so uliwana 4 na umene uli pamakumbo. Kusanganisa ali kumakumbo. Mbozi na mbozi ana familia yake. Mumwe nemumwe bana 4 ane zake ngatauriwe. Apana nawo imu familia yake. Family kwa. Izvo zvese zvo zvazvikonzeresa musha mazipinda naso. Asikufuna kuti ugare nyumba. Pane vanoti bamnini wewe havadi kuti ugare imba. Zvazvinira muzukuru wako. Asi ndichakubatsira. Taura ako zvoda kutaura. Ndakaona tsvimbo nhema. Tsvimbo dzedziye dzakareba mbichana kudai. Musoro kwayo inenge yakaita raundi. Nechepakati paya papa pane panopenya so. Nzvimbo yaitobatwe kuvhurwa kudai. Painovhurwa kudai so mukati mayo inobva yaita banga nekanoreba kunoita pwendo daiwo uchicheka masaidhi ese. But yaivhurika nepepa nepakaita silva panopenya. Kuti munhu aingoizvomora dai so ndotoona kuti ndozvairi zvichitosiya. Ya, ndo zvavanoita baba wako iwewe. Ndo shonga yawe yavainayo. Yanayo. Nekubhedhera kwese. Unozviziva yo maprofita anakuudza. Hanzi unozviziva kusi zvatanga kuzvinzwa pano maprofita ndokuudza. Ya. Changu inini muzukuru handitaure ziningi changu kugadzira kupera. Hanzi nechangu kugadzira kupera. Tondigadzirira kuti mushando ndichitobasa zvinongoponesa. Notoya problema. Ya. Nekubvunza usekuru. Bvunza. Inini imba yangu yayechituishi. Asi yechituishi nembe chingogara ichinetsa. Ndizvo kuti ndokodzerwa chaiyo. Ichagara kuino imba yako muzukuru. Hanzi ayo. Inoita zvakanaka. Hanzi? Hazvinzi. Anadhagara sindikavatorera zvawakabata izvi. Hanzi akatorwa zvawakabata. Nana magogo vari kumudzu. Vatorera mankwara wakakata. Zvimwe zviri kumusha kuzvatorwa mishonga iyoyo. Manzwa zvikuru wangu. Ndokuti izeke apore, Daphnes apore, iwewe zvauri kurira zvichite bwino. Hanzi ndokuti musikana Isaac ndokuti apore. Izvo zvichinenge chingori chituko kumusha. Chewa. Pana chakaipa zvikuru wanga. Iwepo Robert. Seguro. Kana uri zvoda kufuna kubvunza, kuvhuwa, kumva parapasha vamene vazukuru wanga. Ini ndingeda kuzonyatsobvunza varoyi. Ava vatoroyiwa zvavo havana musha. Asi ndangoziva kuti chikonzero chazoita kuti semhuri mubatane. Ndanzwa vamwe vachiti ndonamata kwakati, ndonamata kwakati. Chazoita kuti mubatane mutaiwa.
ande kwasekuru bunza mukombe chi ndinoda kutenda kupindura ipapo. Ini ndiri kumusha ndakangonzwawo dziri foni nemufana wangu zvikanzi mukoma tati mupinde muHarare. Inini first time second time yangu kupinda muHarare nonga ndo day rechitu kwakutogarawo vhiki ndakati pindei kobva ndabuda kubva ndangopinda izvozvizvi bva ndichibereko. Saka ndakangouyawo kwakutambirwawo kwakuti handina nyaya ndaiziva zvikanzi mukoma tatobva nana mukoma wako ndo nyaya iri panapa takuti muye naIsaac toda kufambira mwana wamukoma wadu nekuti kwatatiri uko takazwa kuti kana munhu akafa achirwara sezvizvi tatova neupenyu hwese dzinza rese tichingorwara sezvipi sezvizvi. Saka taona kuti hazvingaiti kuti tisabata chinyi nyaya idzi asi tatouya semhuri. Zvatauya semhuri vamwe vatasiya ava vane problem yekuti tikawafonera havagamuchiri foni dzedu zvakanaka vanotogona kuti siyanai nazvo mafunge ende maone chakurwadza ichi. Asi isu kwatoshanda kumasango taane nguva yakareba mari dzinobatika but chekuti dziite hapana dzinongoti parara. Ndikati hawo zvakanaka ina handina kwandinoziva handina zvandingagona kuita ndikaramba munogona kuti ndiwe uri kumusha ndiwe unokonzeresa izvozvo handei kwamati tiindi. Ndakasumudzwawo tikauya pano musi muvhuro kobva taonawo sekuru kobva tataurwa nyaya dzedu zvikanzi nyaya yenyu haidi kupa nhoroondo inoda kumbotanga manoona imi moga mozopinda pai panhoroondo. Takapinda kunoona vakaonawo isuwo sekunga takagara kumusha tisi takatsikirwa nemhepo takaa takatofa tisingazivi kuti kudenga kunei ende vari kutofara kuti ndiri mupenyu ndiri kutaura nekuti vaingofunga kuti tichangomutakura oenda akafa. Zvapera izvozvo kobva tadzokera nhasi tadzoka tichiti tiudzwe tsananguro dzedu. Sekuru futi vauyazve zvikanzi vazukuru ndaona imi mune mubato mukuru but mari dzacho ishoma nedzandiri kuda. Saka nyaya iri panapa taakurerutsirana mutoro. Kana mukati mubvume nyaya yepamhepo hapana chamunobvisa. Ini ndodaidza varoi vangu tozotaurirana navo vabvuma zvinhu zvavo. Isikati ino varume tingadiisa hatina kana mari kwakuri kudenha mangwiro isi tisina kushinga todi tikati ngatichingoshingai nekuti takatoshinga nyaya yeurwere ndo yanga ichitikonzeresa kuti tishinge nekuti mukadzi uyo atova nekuma 21 years ndisingakanganisi mwana achirwara. Iye Isaac mai vacho 21 years mwana achirwara vane guva ravasingatozivi kumwe mwana wacho paakavigirwa nababa vacho. Ivo vacho vakatopenga musha wese vakazitorapwa nemaprofita zvikapera. Saka ndo chatiunza pase kurubuza mukombe kuti tinge tichibatwa nhau idzi kwete kuti pane kupumhana hapana. Inyaya yekuti tigadzirise musha zvakanaka kuti tiwane kurarama nekuti tatova imwe second generation kubva kumadhara edu isusu. Vana baba vedu vakangofa hatizivi suddenly ngonzi vafa vese hwa akabata musha izvozvi tiri kumusha ndintonzi chese chauya unzi endai kumukomana ndinotonga dare ndiri 1 vakomana vanenge vai tiri kumabasa kuti titi mukoma uya mukoma havangauyi panzvimbo. Saka tingaita sei varume ngatingwarei. Tauya kwasekurubuza mukombe tapinzwa pamhepo hatina kuramba ende hatisi kutya chero nyika yese ikationa ikada kutiseka but isi tichigadzirisa zvemusha wedu kuti tisare tiri vatsvene tinge tichiita zvinhu zvinobatika. Ndatenda. Munotowana kuseka here vanotokuchivai mirai ndikudzeni dai maiziva kuti imimi handi mabuda muri kuona mawandira makaita muri muruso vanhu vese ndo zvavanotoda kungonzwa kuti imi mauya semhuri makabatana kudai so foni yangu haimire kurira toda kuendawo semhuri tatambura tanzwa pamatozokanganisa asi matigone pekuti nekuti sekuru vati mukabuda pamhepo hamuna kana mari yamunobhadhara. Saka wese ari kuya even kana ane mari akungoti handina mari dakubuda pamhepo apapa hapana munhu anoramba kubuda. Tisu tinotoramba nekushaya nguva yekuti vanhu vaitesi vakwana. Isu tinotaura zvataura sekuru hatisi kuda kuvanzira handisi kuti makanganisa zvokuti makanganisira dare rese but ndikotaura kuti basa ramandipa ininika ihombe murombo munhu ini ndiri kutopopota sekuti mandiparira wese ipapa ringoti ndo zvatiri kuda sekuru ndogara ndakataura pangaitike chakanaka chakadii achinakire munhu wese zvaitirwa imwe
sizvo zvichaitirwa uyo mawa zvinosiyana handitika nekuti vazimu vako iwewe vati ndikuti handize sei anzi chakanaka sei achinakire munhu wese nekuda kwekuti zvamaitirwa imi muno asi zvichaitirwa chaya mangwana zvichienderana nekuti vadzimu vako vatiwo mubatsirwe sei. Aiwa sekuru maita basa mapajekesa vari kunzwa zukuru wenyu. Munoona chaita ndimve tsitsi kuti ndikukonzerei nhau yenyu vhovhoro. Kuti vanhu vazive kuti ini ndiri kugadzirawo basa sebasa. Chaita ndikubatsirei nhau yenyu pachena mazvinza. Ndikuti vanhu vari kunze uku vazive kuti ini ndikubata basa. Mazvinza. Ndakatarisa dare renyu so muzimu yenyu iri kufara ndo yanditaiwa basa ravana neurombo hwavo nokuti kune vadiki vari kukurira muvhu sembambaira vanoda kuzama kuda kurwa pamusoro pekuti vabate chimwe chete nemudzimu asi havana simba ndo vaionekwa pagirazi makuva echerewa aitwa chiyani aigadzirwa ndo nhau dzandoda kuti ndigadzire idzodzo inhau zvekuti mangwana zvinhu zvanaka iyeyu isaka anouya pano kana negari moto chai vazvikuranga so naona ndikatani ndinoda kutaurawo chakaita kuti ndiuye pano ndingati ndine mutwini wangu wadaitaura kuti akatanga kungoti musana kobva aenda kuchipatara asvika zvikanzi iTB iri mubhonzi kumusana akasara kuSouth Africa saka zvadaro sekuru ndakagara pasina mukoma TB ari kungoenda kunotariswa kuchipatara zvanzi atingoona mvura kumusana bhonzo racho rakatodyiwa rikapera apa akarara yatova 3 months hapana kana change yatiri kuona ari kuti zvakabata nemakumbo emimi manikidza emubwere naye anzi munozotomanikidza kuti asvike kuno saka ipapa taakusumuka kuti taakuya kuno takazotanga kumutsvandei akaramba iwe auzive kuti muroyi anotanga kubata pakabaya ipapo kuti arege kuya kuno panyabesi muroyi anotanga kubata papachi pakabaya papo kuti saka takazongorovera moyo kudombo namukoma tikati ise zvaaramba iye ari yemurwere atida kuti tinobatana nevamwe varwere vari kumba regai inini nhau imise maoko yangu azokuru ndikukupa mishonga yaachamboshandisa azive kuti anopora kurapa ronda rakabayiwa nemunzwa hanzi regai ndikupei mishonga handitika yamuchandoshandisa handitika ndisati ndakupromisai kuti achapora mazvinzo asi isakya roughness aiwa imi muchadzoka pano sekudzoka kunoita vamwe mudara kuti aiwa vana vanaka asi izvozvizvi ndichitarisa pana Isaac naRoughness chero varoyi vangu vasati vaizosarenda pano mutombo varapa zvokuti vapore mega dzine pano nyange varoyi vava vasarenda ivava njavarapa chipora isozokazotenda manzwa zvakanaka vasikuru vangu musati mavhara sekuru ndakubvunza mai mwana wamuri kuti akashaya akavigwa zvamusiri kuziya akashayikira kupi chii chakaitika muchati muchidimbu anga akura zvakaita sei kuti anga ane 3 years akatanga kurwara ndini zvakangoita senge malaria ndobva ndatovata ndasinganzwi kana kusumura kana kutaura kana kuziva zvandiri saka iye akangozotiwo mai ndiri kurwara ndozvandakangoziva ndobva atorwara serious ini ndandisingachatozivi ndakazotepukazve mwana uyo atofa ndakutomuti vachibvi mwana uyo atofa ndobva avigwa saka kuvigwa kwakaita papaine mwanasikana wangu wacho ndiye anotaura kuti ndakazoenda ndikana kutema rukava asi ndakandifuratira usacheuka haudzokikuno akangozovigwa nevamwe vanhu vatisingazivi baba vacho vava varipo handizi kuti ndo vakazoendawo kunoviga here asi uyu musikana akanzi usachadzoka kuno baba wacho Douglas alright iye vasikana vacho ivavava vazororwa vese hakuna ari kubvisirwa chinhu kana tsvakirai kuno vangori vana vakagara nevamwe mukomana ari kushanda hana kana chaari kubudisa ndiye mudoko pane uyu ndiye dango samukuti hamusi kuziva kuti mwana vaigwa papi gore rake izvozvo handina kana kutomboratidzwa igore ripiri 2011 ndo paakaenda tagara zinada kudzoka vakazoenda 2013 apa tatimbori tese apa tichimboinepo kutsvaka izvi asi aiziva zvaari kuita ndaitozoona kuti vari kuziva zvakaitika apa iwe wega usiri muprofita wakaitoziva kuti mamuna wangu pane zvari kuisha ndaizviona unoziva apa anonamata
Urona chivazukuru. Alright. Amai chayo anotoona mamuna achigadzira musha sokuti abvunza anowachangoti ndikati kudise zvale mulidzo musha. Unongonyarara. Nongwana mai vanotoona na baba achibata zvakaipa achitogadzira kudi. Asi kuti vatsuru vanotya kuti zvino ndo baba musha. Singaite sei. Asi kana baba tichirasika. Asana zvafika so. Unozvika pakutaura. Asika zvasvika pazvasvika apa manje. Tandaizviona. Zvaipa vanenge vakutaura ndaizviona achidai. Handina kuti mufike mupfage mubaye nada. Andira kuti vanhu unoona Stuart mutando shandisiwa zvake. Mwanzi Stuart munhu anotoshandiswa. Steven. Mpurisa. Ari kupi? Ari paifiridza apa. Mutando shandisiwa zvake paribe makwara dakata. Asi ndikamfuna pankani mimi. Munhu yakushandiswa singaiti. Ndakuti muroi zvake asi ndumuda baba. Maso yake so kufika so. Munotofika panyabeza singaona notota ndiye mfitsu mimi. Ye ngachenjera kuti mangwana kufamba naye so ndisvika kune vamwe nganga kana maprofita asingaongorori nawo zvakadzika vanogona kumunanga mazwa. Asi vauya vantu ivavo ndataura ndikufuna ndivase pasipedya apa vazvipezere vega. Ndidati vanhu vakana vauya ina hasina kuvapomera handidati vapinde pagirazi apa zvionere vega. Usanduka wega. Wega mega mozonena kuti uyu ndiye mfito. Iye achipinda pagirazi papa chingozviona pagirazi apa akutosanduka shaya rake naakutobata imongozvionawo mega nemaziso kuti uzvi neuzvi mazwa asanduka ndovalo sezvo ndakakuita imimi so sekuvapfiti aibatwa ipapo ufiti wako deo kapinda yo pamakapinda yo lumuloyi aivha atobatwa papa negiraziwo chevazukuru rega ndipindure mukoma mati nyika ichakuseka iyi rega ndikupindure inini nangu handisinganga handisimuprofita phone call kana kuti munhu wamuchatanga kusangana naye achakubvunzai kuti makaenda kupitura kuendawo ikoko masatataura batai mashoko iwayo munhu wamuchatanga kusangana naye achakubvunzai kuti makaenda kupi kuti zvenyu zviite tipewo nhamba idzo tsiitira kuenda ikoko ndo zvandiri kubvunzai panapa sitini napamera ngasare muno ndikufuna kugadzirira zvintu zvozvichidira mwana ari maoko wakureza kanaka anodhonzewa nemumwe wake akaguduka. Ndodati mwana ndikugadzira mwana uyo ari mumaoko uyo akure zvakanaka manzwa mazvinzwa kusara muno muri vaviri nadhamidhradhu anzi izvo tinazvigadzira hedu hayo amukomasi anenge aenda mazvinzwa bvunza. Ndine imwe handadzi yangu inotera ishi nango vanoshanda pabasa rinengeni. Muri kutaura chinhu chibozi isai nyaya maoko yangu zuru. Anzi naye nyaya mukutaura imwe chete atatenda sekutazwa padzinde ndipataurwa kutaura zvauyo iwepo chauri kurwara udatorapiwa. Anzi wewe kutaura hako zvemumwe asi wo kutorwara udatorapiwa. Ndazopinda mbozi musi wandichapedza kugadzira nyaya dzevanhu anoda kukupa mishonga yekuti unoteya kumusha ikoko iwewe uri kugara kumusha ikoko ndichakunza zvakaneka kumadindi ikoko. Amen. Mujazopinda vanhu hani muno mazvinzaka vachapera vagadzirwa nawo izi muchipiwa mishonga iwewe mukomana ari kumusha wachapiwa mishonga wachapiwa unoshandisa kumusha kupi ikoko mazvinzaka uchibika so unoziva mfiti kana achiuya anopinda nepachisuwa wanzwa munhu achipinda ambapinda nepachisuwa wanzwa so iwewe mangwana wayo unoona apisira paunenge uchibika pai usiwe uchibudwa nepachisuwa ipapi achibwera pachisvikira ipapo unosvika zvichipwetekana pa iye anopinda nepachisuwa achipinda mukati handizvo saka vana vakupisa mishongawo pamunobikira paipa unopisa mishongawo usiwe uchinobuda nepapi pachisiya bada kuti auya uzopinda ipapo usangana kumanda kumadindi kunaana baba wako ikwekwe ufike upise mamwe makwara ikoko pane mishonga amwe achakupa unopisa wanzwa wakavigira baba ndoda kuti iwewe ndio kugara ikoko wanzwa vamwe ndichakupaiza kugeza nekufungaiza kupera iwewe ndio ndichapa mvindo dzamakwara hanzi amwe sichakupa mishonga kufungaza nekugeza iwe nawadzani ndochadzigadzisa dzese iwe uri kumusha uzvinzwa chevazukuru vangu kana pasina zvamuchada kutaura aiwa tinotenda ndinoda kunzwisisa sekuru saka mativaroi vanofanira kuuya panapa ndiDouglas koita Emily koita
Ruramai. Koita Steven. Nada. Steven Dabwele ndinamfuna aribe pankhani Anzi Steven asiba list lalo asikuda pano. Asanodiwa pano. Yeah. Silas. Na Silas. Yeah, Ndikumo na Keres. Zaranyika ndizo zviri Sumbari ova pamene paje pankhani imene. Anzi msiya kadao. Yeah. Mishonga yangu ndagadzira. Aiwa, wega unozoona munhu achikuza kuti atuluka. Anzi mishonga yangu ndagadzira kuno. Iwe gamula chazokudzai kuti handi. Anokonfesa iko. Ndiyatanga kuenda kuna Nanyabezi nemaprofiti waikoko. Akakudzai kuti aiwa ndichadidi agadzira nkhani. Antaka kufamba kana maprofiti akudhuze koko achakudzai kuti dzokai. Zvakabva. Manzo zvakagadzirwa. Notea problem wasikuru wangu. Zvakanaka sikuru. Kune zvimwe zvamunofuna kutaura? Ini ndawa kumbira kuti pandodzokera musanotuke. Ndandangokumbira kuti ndiuye kunoguma ndichidzokera saka ndagarisa saka amera tombo wacho. Mai vako? Okay. Ndida kupasa mangwara. Kwanza. Muntu akaguduza moyo so ana BP zake za kuchodoza na mamuna wake. Anza hama kwa kusvika akakoyewa zvizhuwa. So, guduka ina ipo. Muruke mugare nyumba idaro. Mushaudzwa zvekuita nemurapaji wangu idare. Kuya makabatana semhuri so vanhu vanozingaitei. Zengo vatona Mupostori paanobvisa magemenzi. Uzoti. Unonoreurira machena. Sly Media TV, building bridges.